Nhasi tabuda takananga kunzvimbo yebudiriro 5 uko kwatakazoona musikana anonzi iye Tanatswa Muronzi ane makore 19 ekuberekwa. Tanatswa ane kondisheniwo yaainayo yatoda kuti tinge tinokurukura naye toona kuti tingabatsirana naye sei semhuri yeZimbabwe. Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwekuramba muchitisapota pano paSaint TV basa richienda mberi. So kana uri munyowani watanga kutionawo nhasi uri kutionera paYouTube, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to share this video. Nekuno follow our Facebook page rakanzi Saint TV and all other social media handles edu hande tinoma follower. Aiwa, handei munozvionera. Kamira naTanatswa kuno kubudiriro 5. Tanatswa, wakadi yako? Ndiripo makadiyo. Ndinofara. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti anombonzi Tanatswa ndiani, wakazvarwa mugore ripi, uye wakadzidza kusvika papi? Inini ndinonzi Tanatswa Muronzi. Ndine makore 19, ndakabarwa mugore ra2004. Ndakadzidza ECD yangu ndakadzidza pachikoro chinonzi Mberi Primary School kusvika grade 2. Ipo pandakazotadza kunatsoona ndikatransferwa ndikaenda kunonzi kuSt Giles kuAvondale. Iko kwandakazodzidza kubva grade 3 kusvika grade 7. Then form 1 yangu ndakaitira kuMasvingo kunonzi paMUgo High School, School for the Blind. Alright. So wakaita svika form 1? Ndakasvika form 6. Alright, form 6 wabuda nemanganeta na? Ndakabuda ne10 points. 10 points? Yes. Wonderful, wonderful. So apapa uruku, alright, satasvika kune zvese izvozvo. Condition yako iyi ndandirongonzwa kuti rungonditi XP zvinomboreva kuti XP ende icondition inoaffecta chii kunyanya? XP it's an abbreviation yekuti xeroderma pigmentosa. Alright. Inoaffecta, muchiona inini yakanyanya ndiaffecta kumeso because ndokunonyanya exposed nezuva zvakanyanyisa. Inoita kuti uve nemablisters, inoita futi utadze kuona, like you can even become blind. Alright. Because of the skin condition. Alright. So izvezvi kureva kuti hautonatsoona kana kuti zvakamira sei panyaya yeeyesight? Yes, I'm visually impaired. Alright. Alright. Okay. So maplans ako akamira sei nenyaya dzekudzidza? Izvozvi ndakagara, but muna August ndiri kufanira kuenda paUniversity of Zimbabwe pandiri kufanira kunotanga degree rangu re-risk reduction and disaster management. Alright. Kunze uku kune vamwe vabereki vane vana vane same condition yauinayo, handiti? Nevamwe vanhu vatori ne-same skin condition yeXP yauinayo. What's your advice to people out there living with the same condition as yours? Kune vabereki vari kunze uko ndinongoti musavharire vana venyu mumba, vasiyei vabude vadzidze. Chero vachineglect nevamwe vana ngavangozvigamuchira. Imimi kuda kwenyu, kuvada kwenyu ndokunoita kuti vaendere mberi. Like inini zvinotaurwa nevanhu handizviteereri. Chandinoteerera ndechandinoudzwa nevabereki vangu because ndo vandinogara navo, ndo vanondipa chikafu, ndo vanondipa zvokupfeka. Alright. Ko kune community, handiti? Ungati community inogamuchira vanhu vane condition seyako, uchitaurawo from experience, munogamuchirika sei? Kugamuchirika kwedu mucommunity kunoti netsei. Se inini ndisingaone kudai, so unogona kutosvika pane munhu uchida assistance but haakupe because anenge achikutya. Mumwe anotogona kukudza kuti wakaroyewa kana kuti wakatsva. Unotoudzwa zvinhu zvakasiyana siyana, zvimwe zvekutotika zvinokubaya moyo. Alright. So ungada kuti wokudii
kuvanhu kunzoko vakateerera vachange vachizoona vanhu vane condition seyako? Ndinongoti kuvanhu vari kunzoko, tigamuchirei sezvatiri, tiri vanawo sezvakangoitawo vari normal. Tinongoitawo mabasa iwayo anongoitwa nevamwe vese, tinotoendawo kuchikoro, takatodzidzawo. Seni muchindiona ndai ndakatodzidzawo, though ndakasangana nemachallenges akasiyana, but ndakakunda. Saka tigamuchirei takadaro. Alright, apa pandanzwawo kuti wakuda kuenda kuchikoro, maybe kune umwe munhu angada kubatsirana newe out there. Unobatika panhamba dzipi dzaunobatika kuti akakufonera kana kuti akakuwhatsapp? Namba dzangu dzinoti 0713 464 482 ndo WhatsApp namba yangu iyoyo. Alright. And also kana muchidawo ndifonera ndo pandobatika ipapo. Alright. Saka muri eZimbabwe ndofunga muri kungozvionera, muri kuzvinzwira. Panapa ndakamira naTanatswa Muronzi ane 19 years dzekuberekwa. Aiwa, mwana wedu, mwanasikana. Ndachida kutombomubvunza kuti bvudzi rako ero ibvudzi chii? Kana kuti ibvudzi. Serious? Yeah. It's beautiful. Thank you. Une bvudzi rakanaka zvekuti ladies out there ndotoiziva kuti ndori vari kutonyora comment section kuti anditi so kune vachada kubatsirana nemwanasikana anditi vachada kubatsirana naTanatswa, especially kunge tiri kuti ange ari anowanawo masunscreen. Anditi toda kuti ange ane masunscreen akawanda paanenge akuzoenda kuuniversity, achave ari exposed zvakanyanya pazuva, pamwe achikwidza achidai anditi. So she really needs some sunscreen. Also nezvimwewo zvaangada zvekuchikoro. Kune vanoda kubatsirana naTanatswa, nhamba dzake ndo dzataisa pascreen, munomubata direct anditi. Musatombozvinetsa nekuti sei ndikutoda kubata Tanatswa. Aiwa, Tanatswa mubate direct paWhatsApp, anotokupindurai mamessages. Vamwe vanozoti anotipindura sei? Tanatswa anondira padhuze, so zvaanotoita anotongoisa foni yake pachiso achipindura. No, hadzidaro. Unoita sei? Ndinoshandisa inonzi Talkback, ndo inondiverengera mamessages angu. Unoenda kutodzidziswa panapa. Vakomana akuudze kuti akadzidza Tanatswa. Inonzi Talkback? Yeah, inonzi Talkback, accessibility Talkback. Ichitoudza vamwe kuti inoita sei, because out there I understand kuti kuntori nevamwe vanhu vasingatoone but vanotoda kutoshandisa Talkback anditi. Yeah. Kuti uwane Talkback kune mafoni mazhinji anototengeswa anayo the application iyoyo. Alright. Like maSamsung, maGtel, maNokia nedzimwewo, chiro maItel. itel dzimwe dzinayo, imwe unenge wakutoisa zvekuzodownloada wega paGoogle. Alright. Yeah, saka inokubatsira kuti chiro usingaone, you can even communicate with anyone. Saka zvati achitokunyorera zvozvo yanga ichitobva yataura. Inobva yatotaura. Adi uchatondiradzawo sandaenda iyo. Interesting anditi. So Tanatswa aringoda kungokupuruvhira ichiti kuti anodi aiwa akadzidza ende ari kuziva zvinhu zvake mwanasikana anditi. So guys, it was nice having you here on Saint TV, at your favorite channel, your favorite programs anditi. On your favorite channel. Chirungu chinonetsa ndautongochivhuna nekuti ndamira nemwanasikana kuzoenda kuuniversity. Wish you good luck Tanatswa anditi. Thank you. Enda unotora madegree ako, usatore one, enda unotora madegree akawanda. I believe kuti people out there vachakuassistawo, vachakubata anditi. Yeah. So to everyone angada achakubatsira, ungada kuti kudii kwaari? Ndinoda kungoti thank you, Mwari vakuwedzere pamunenge mabvisa ipapo. Yeah. Alright. Aiwa, pai matobata Tanatswa muchingopedza kuona video rinoere. From Uncle Saint naTanatswa, for now tichiti it's much love.